Tokezai mabuja tauya nhau dzanyasi zuwa rochitanhatu mwedzi uno waKurume. Nyasi Tshabangu agubudika ari kureketa kutoti kwainini ndiri kuita Joshua Nkomo ogore rino, idi kwainini zvandiri kuitazvi ndo zvagoitiwa naJoshua Nkomo, ndo zvaidikana naJoshua Nkomo kuti nyika yese inge yakaita zvisvinu, inge yakabatana nokudidi. Saka muri kuona ndakutekera notsvimbo kudai idina yawe rekai tione kuti anosvika epiko nokuda kuteedzera kwache Joshua Nkomo. Nekuti wari kumbozvitora epiko kuti munhu anondoita zvache zvache. Idiwa wamwe wanoziva Joshua Nkomo wari kuhwadziwa fani kutoti zviri kuitika naTshabangu zvisvinu bandu izvoba zvakudiwa naJoshua Nkomo. Rekai tione kuti zvinosvika kupi. Mutungamiri wenyika wamunangarwa waenda kunyika yeTanzania kwaitiri kuenda kuwapurura panyahwa yaiye mutungamiri Hassan Mwinyi. Rekai tione kuti zvinosvika kupi. Idi kana ari mamota anohwadza aiwa ari kuita kuwahwadza kusvinu chaiko wamunangarwa wari kudaba kugara pasi, kugara panzvimbo yebodzi aiwa wari kuzvidaba nekuti nyika yacho wari kumboitonga nguwai. Nyasi uno kweri wafumira kutoresa mhiko Manyika mavhunga kuti aite ndiye gurukota rinoringa zvemaovheti. Tinenge takaringa tichikunyepai kuti zvinenge zvichitoreka ndozvipi. Chinondohwadza basi kuti imari yenyika iri kuramba ichipururiwa, mari yenyika iri kuramba ichipukutiwa. Vanonga vachitengerana kamudzi motika dzache mbiri wachibva wapanana nodzimba mazukuzimba makuru obva aisiwa nochino unobva imi zvakaita kunyangara chaiko. Idi zvinoita kuhwadza asi rekai tirambe hedu takandoringa. Iwo munangarwa waisa zuwa rochi29 27 pachirungu romwedzi uri kutera mwedzi waKubvumbi kuti ndipo paitiwe sarudzo dzonzvimbo yokuMount Pleasant pokare nokuHarare yokumabuda zuva Harare East. Tinenge takaringa kuti zvinenge zvitekera sei. Wari kuda kupinda musarudzo kwai wachagonyoresa zuva rochi23 mumwedzi uno. Rekai tigokunyepai kuti zvinenge zvichiitika pananiko wachanyoresa, tichange tichikunyepai. Hurumende yanyora mapeji 4 chaiwo otsamba yaari kuhwadziwa fani nonyaya yoizvo zvirango zvakatemerwa wana munangarwa nowabiyawo wana tagwirei. Wagoreketa wakati aiwa tikuda kuti zvibisiwe zvese zvirango zvese, pokare kuti zidhera ibisiwe, pokare kuti watungamiri wedu wasiiwe wakadando wachiita zvawanoita. Iwo wakuAmerica wareketa zvinhu zviribe nzero zvakanangana nowatungamiri wenyika wehurumende. Idi waita kuhwadziwa unobva waita kuona utoti idi zvakaita kunyangariwa. Chris Mutsvangwa pokare nokusaita anga ari kunyorawo zvache ari kureketawo warume wari kuita kuhwadziwa kana kuhwadziwa fani kusvinu. Rekai tione kuti zvichapera sei. Dai wakambomunyima iye Chris Mutsvangwa iyu kwaanofarira kuenda kuAmerica ko nokubva wabenhutsa mhuri yache iri ikweyo. Wapwere wache ngawabenhutsiwewo wabenhuke ino tione kuti zvinombowaitira sei. Rekai tirambe takaringa. Muzinda waAmerica waita katomukanya nyasi komureketo unochikuita nozvonyaya yezvirango zvoupfumi zvakatemeriwa iwo wana munangarwa nozuro. Vanhu vanga vari kuita kuhwadziwa kana kusaya zvokuita. Wozani wakabva waenda wachida kuti wavhiringidze zvasaya basa idi. Mibvunzo yese inge ichibvunziwa. Munhu anga ari kubva andoerenga zvibodzi zvaanyora pasi izvozvo. Ndoerenga zvese zvibodzi. Unobva waita kuona kuti vanhu vanoseza nezvinhu zvavo idi. Rekai tirambe takaringa kuona kwazvinoenda. Zimbabwe.com wagoreketayo kutoti aiwa kuno vanhu vechiIndia vakasungiwa. Kwai vanhu vechiIndia vakasungiwa. Vanhu vatori vakuru variyo inonzi special forces pachirungu. Iyaya yevanhu vanoseza usvinu hwekuita zvakawanda. Ipapo vanga vari kutekera muZimbabwe waribeka namvumo yokuti watekaire. Ndiwo vanhu tagoona wakamboenda kuona wamunangarwa. Kwai wakaenda kuona wamunangarwa wakanyepa kuti vanhu vauya nemakutukutu mari.
unokaona mutungamiri wenyika achibva andovhiringidziwa nokuona vanhu kudando obva atoti zvedu zvaita iwo wari ana mbavha rekai tione hedu kuti zvinoperera kupi. Ipapo waitotendererano dzimotika dzakatonyoriwa kuti special forces, Indian special forces. Rekai tione kuti zvinomboperera papi. Tinenge takandoringa chikunyepai. Tafara chaizvo kuti mumwe womunyika medu ari kuita tusvinu, Dr. James Manyika ariko kukambani yoGoogle agoreketai kuti gorekai ndinetsa ndiri kuzvidaba zvokunyepiwa kuti kwai reketa nezveZimbabwe, reketa nezveZimbabwe. Iyo hurumende yeZimbabwe yacho iribe chibodzi chainokona kuita chisvinu. Kuno ndinozvidaba ini. Abva atoita kuharambira chaiko pachena. Unobva waona kuti vanorwadziwa asi chokumuita paribe. Vari kuziva kuti munhu anotuntache pokare anyengenyechera akareka ubenuka ino varibe chaanoluza ipapo nokutoti wakarwadziwa fani. Rekai hedu tirambe takaringa kuona kuti zvinenge zvidini. Zambezi River Authority wagoreketai kutoti aiwa zviri kuitiwa noZimbabwe zvisvinuba. Ipapa wagoreketa wakati isu takabvumira nyika dzese kuti dzibike magetsi 200 basi omamiliyoni omawati 214 megawatts pachirungu kubva kudhamu rokariba. Asi hurumende yeZimbabwe iri kugara kubudisa masoko okuti vari kubika magetsi anopfuura 500 iko kunzvimbo yokariba pokare. Unobva waona kuti paribe chisvinu. Kana zvakadarika rekai tione kuti zvinoperera papi izvozvi, asi zviri kuramba zvirwadza. Tiri kutenda ipapa kutoti dare munyika muguta reHarare yarabvuma kutoti aiwa zviri kuitiwa nomunyori mukuru munyika anonyoresa mapepa okuzvarwa uya zvisvinuba kurambidza wamwe wapwerewa iri wane makore 12 kuti wapuwe mapepa okuzvarwa munyika nokutoti wamai wavo kwai waribe kuramba nabambo wainga wainawo, asi wabambowo ndio muridzi wewana. Muridzi wewana aripo pasaiti. Idi unobva waita kuona kuti rekai tione kuti zvinoperera papi izvozvi. Kundoimba kuti zvinonhadzirika chimbi. Kunzvimbo yefilabusi izvezvi kwai kuri kuvhiringidzikana chaiko. Makorokoza ochishona nemakorokoza echindere wakutoita kukubana chaiko zvaita kunyangariwa. Rekai tione kuti mapurisa ane chaachaita chere nokutoti mapurisa aya ari kuzikana kuti ari kusaiti kwaani. Munondoziva zvomunyika medu kana uri besaiti rauri aiwa paribe chinotekaira. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei. Tenge chikunyepai. Wekumbare anonzi Paitioni Mati aya ana makore 23 agonzi ndiye agotengesera wapwere doro mumwedzi wazvita uya pakapera gore wapwere watagokunyepai waye atopfikirwa izvezvi bati vanomhosva makore 2 arimo kuseri. Rekai tione kuti zvinopera sei. Pakanyangara. Kunzvimbo kunobikiwa magetsi okuhwange kunenge kwakaita kunyangariwa kuribe chisvinu chiri kuitika ikweyo nokutoti ipapa magetsi avari kubika mashoma chaiwo. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei, asi zvinenge zvisvinuba. Kwai vari kubudisa basi magetsi anosvika 340 kukariba kuchibudisiwawo 500. Rekai tione kuti vanopedza papi vachiita sei. Mwedzi watabvayu goridhe ragoendesiwa kuFidelity rakaderera kusvika patani ribodzi no750 omakirogiramu kubva patani ribodzi no750 omakirogiramu gore rapfuura mwedzi mubodziyo. Unobva waona kuti pakaita kunyangara chaiko. Rekai hedu tione kuti zvinenge zviperera kupi chaiko. Kambani yoSidco yagoreketai kutoti wendo hunotanota takona kuganhadzira kwai mapfunde pokare nechimwe chibahwe chinokwanisa kumira chiribe kana kunaiwa nomvura yakawanda. Rekai tione kuti zvichaita sei ipapa. Tinoramba takandoringa chikunyepai zvinenge zvichiitikazvo. Rekai tiringe dziri kuitika pasi rese. South Africa yagonyora tsamba pokare kuICJ wakati imisai zvimwe zvinhu zvitsva zvokutoti
Israeli ireke zvairi kuita zvokubata vanhu kunyikayo Pakistan. Rekai tione kuti zvino achatetekera chere kana kuti kugwa nayo chaiko. Apawo Thabo Bester kwai kutiza kwache mujeri achizodini kwakutoitiwa firimu awo muSouth Africa vanonongwa baku nonge wabakuita izvo zvokunadzira mafirimu nemadhirama. Aiwa wabi yedu seza uripo. Rekai yedu tione kuti inenge ichinakidza chere kana kuti zvinenge zviperera papi. Inenge iripo padande mutande reShowmax. Muyembe waObasanjo kuti kwai hurumende yeNigeria ngaigoende kobvunza kuZimbabwe kuti nyaya yemakwirira anoita zvinhu munyika inoitirwa sei. Rekai tindoseka mabuja tisiyane nazvo, tingazoita maBP akati kuuya. Apawo tikaenda kunyika yeLiberia kwai ipapa mutungamiri wenyika Bokai agonzi aisa vanhu waari kuti ndo vanenge vachiita kuisana nouori pokare nechimanja mubudu tiite zvipere izvozvo. Rekai tione kuti zvinhu zvinosenza chere kana kuti paribe. Apawo kuEFF kunenge kwakutovhiringidza izvezvi vanhu vakutonetseka kuti Julius Malema iyo ari kumbodii nokuti vanenge vakuda kupusha kuti Naredhi Chirwa abudisiwe mudare reparamende. Rekai tirambe takaringa kuona kwazvinoenda. Apa kuAmerica Donald Trump anenge ndiye ega asara vanhu vekumaRepublican kuti apinde panyanga. Aambi edu anota. Rekai tione kuti anozvikona chere izvozvi kana kuti acharambidziwa pokare tichinenge takandoringa kwazvinenge zvichienda. Tiri papo mabuja chiregai tigumire pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.